Uchibo mine. Siamo su questa tele, bisogna non andare, siamo situation non è quella. C'è un po' di riunione. Un altro fa cosa? Una mamma una poni. C'è questa là, hanno fatto casa. Ah, figu. Au fe, uscite siamo gente. Hanno fe. Uscite. Non si sa roba che ora non. Ma per aiuto una gente che non gibe mai. Siamo una punta da seguire. Non rompite, no. Fa cosa su fe. Hanno fe. Sono da già già, se tu non da bene tu non ti. Non uscite. Che fite try? Tu da non bisogna. Oh, cosa da fare? Tu con la buona mattina, hai guardato un right. Ah, una mata più cosa devo andare lì. Simata roze tona manzi baba. The best way is to motivate them to simata rowa. Tu amteo da situation zvayari ngonanza. Dunya to ngodi wajete papa. Munhu wanagesa zvakazotaka unombisa kuti pedi shamani. Eka ndo mtu ngori kuti munafoneka. Matonde vena dawe. Unako bleeder shamani situation yekuti ausizivewo zviripo chete. Saka ndikura level chete umugese kuti ari bleeder. Kungoda uri chete uri. Jai. Google. Não. Você. Como não vai lembrar do você? Você tipo como como tangu baba mtali baba. Charles, como dizer como dizer? Como dizer como tatokubva pamutara apa. Saka kama makafonera baba muchiti meguru wangu achitambudzika nemiri. Ya ndo muri kuona vakarara pa vasinyadzidza zvakanaka miri yavo. Saka zvinoita zvokumbouya. Asi vakona baba vakaibatikana zvozvo uchida vari wanga wawe. Saka vazongoti sezvo nyama dzofuti dzingotibatikane. So pavangotiudza mundara takatangoti gatase timhanyi tonoti chingononero pamwe chete tono zvakamira sei. Tokumabona komana situation inaumira zvakanaka kuno. Ndifika muri kuzoona izvo zvimasvika titoribatawo bata. Ndokakashambara apa. Ndiri kuona vakavata. Kuna chiziva kwemimi kusazotaura kuti kwane vamwe vatsva makutudza matambudziko kuti anzi zvinongoitika pa 2 minutes kapange patoitika zvinhu zvombe zvinhu zvakangoitika fast nokutodai munhu akutotanga kutorwara mamuchatoinzwa because ndoenda ndakafambira ko modema wakatofambira ko tatoti titofambira kuti tinosamari saka titange taita maarrangements zvino problem yabva yangunyuka sorry zvinyana nkomo nengoma ndakakwanisa kukumbira kukubvunzai saka maguru ava chakuchichira uri kuradzwa ichi vari kuradzwa iri mirisi vari kuvaviwa kuzasi kwatana kuvoituko kuri kunhuhwa tobuda netonye matichi kujuja ropa vari kujuja ropa ende kujuja ropa kwacho zvinhu zvakakonzereswa nemukadzi nameguru nemakuru vamunoziva vaya ndo vakatokonzesa zvese izvo zvizvi vakaenda vaya vasisipo vaya havasipo vakatoenda South Africa saka chakazoitika koma kuti zvidero avasvike pakuvata ndipo ukatozvati kutaura zvachoka naye munyamashavaziva vakasiya tsamba pano kuti ndasiya ndasota munhu ndaenda saka ndakatopinde kune mumwe postori izvozvo akayavana kuti ndamai akawanda ndoenda kune mumwe akundonzwa kuti nanja saka ndaperera zvinozotaurika saka mamuchinzi munanzveuyoraramidza kuti namati ndafunga kuti kungonamata chakoka pamwe mwari anogona kutinzwa kuti anamati ari iyeka ari ane problem futi naona tazvo nokomana ndinozva nyaya dzekunamata dzakaramba gara adzitiza pomda zvinodarika hazvo asi zvinodarika nekunamata handiti zvinoda kunamata izvi dhoni wakazotanga rini kuonamata akakufanana wani wakazosiya zvekutororiri pakuti anga rodi yakatonamata ndandichizviziva ndakatorega ndiende kumadzikoma angu ndakadai kuti kutoenda kwavo ndiri kuziva kuti kuri kuri tisuve vakaraswa tadzoka neruponeso kuti vamuka
Amuichoka ndinotaura mukakwana kuti akadhoni kuti akasiya doni. Aiwa ngomadhoni. Makutonorara murenje zvamanje. Ndokumana wacho akutofamba wachiti no anti-drugs kumana inatozikanwa. Kuitana generini. Aiwa ndingamboda munondizena ndirendere zvisina basa. Kuona kuti chimadzigoma. Akomana katongowadza kuseka nekudai situation iri pala bayana kumira zvakanaka. Murikuona mari akatama iguru. Kumirira zvikaita akomana pakatoipa. Makuzoona vanachirwara nhasika maguru enya. Saka izvo vanenguva yakareba sei? Zvatone zvimadays semakombasi. Zvatoti madays. Saka kuspina kuita sei? Aiwa ndokurara kwacho kana. Kuspina jere dzekuti zvotorasika. Kuspina ka Kutaika njere. Mashizha chini. Mashizha amupanzwisisa. Aiwa ndikunzwisa vatatu kuspina njere zvine kubreed. Azvisina na nyaya. Kutoutaura kwamaita kuti zvinoda kuna kuzvinamatira. Hava tinokunda. Ndo zvandiri kubelieve ini. Yewoka. Ndo zvandiri kubelieve ini nekuti tikanamata tita zvinotoita because zvandiri kumbodzwa namadzipostera achizva zvitifunge kuti zvinowanika izvo azviiti. Saka kubva nhasi ndo magumemo ekutambudzika kwomukadzi. Chisakumbuka sei ukani. Akamboda kudedzeredza ipapa akada kundorwa mambama. Situation yacho inenge yakatooma. Amuhope kuti Mwari achadinzwa munhu achakasika kupora. Ndinoimba kuti sezvo matotiona tasvika pano tinosiya zvinoita bhongo. Uri vese Kuona kutorira asakari ndikuza vele kudai. Nayo ngoma. Muri kuzviramba. Makoma hakuna muprofita anobvumwa kunyika yekwake. Chokwadi izvozvo. Ipapa chokwadi. Ukuramba kuti anosara ari mupenyero. Nyaya yekuti kana tingachiziva background yako ukashama ndokuziva kaita zvekutorero kai. Asi zvandichatara mashoko angu kupedzisira nditarise toni. Andikona andingati ngorwa kudai sona. Ichoita iko chacho zvakangwana because unorwa nekudziva. Kana mama chayana kura mamba. Yeu. Taima prayers acho kana yakumana. Ndinonzwa simba raMwari ramuno. Saka zviri zvatinokuita sunzai mwoyo yenyu ndizvo. Amen. Vakoma hamusabate vakamaoko neakoma inguva dzakaoma dzinedzi. Sunzai toda kusunudza mwoyo pamwe chete tinamati. Sunzai maziso. Amuvhara maziso ama. Muzita renyu Baba ndiri Mwanakomana ndiri Mweya Mutsvene. Amen. Ishe wokumatenga munova imi Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho. Amen. Tinaye uyu murandakadzi Samasimba uyu akashanjirwa naLilieni Shamasimba. Zvikuti simba renyu Samasimba ngariburuke nguva dzino nekuti simba ndimi rubatsiro rwedu. Tirwire panguva ino Samasimba. Ishe tinokuziva kuti hamukundikane Samasimba. Toda kurerisa mweya yakaita kuti ngaiburuke in the mighty name of Jesus. Out! Amen. Out! Out! Siya iko kumsiya mako. Out! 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 Siya mwana. Siya kurwa. Siya ukomo. Wala ndasiya. Out! Out! Murekeze. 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 Out! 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 Iwe taura iwe. Taura! Iwe taura. Out! Taura! Iwe ndiwani? Ndoda kubvunza iwe ndiwani? Iwe ndiwani? Wakaiswa munaniwe. Out! Ndati ndiwani? Out! Basari. Out! Out! Basari. Out! Iwe ndiwani? Out! Out! Ngatauri. Out! Out! Muregeze. Regeza. Regeza. Siya. Regeza. Ndakatadzirwa mani. Regeza. Akatadzurichi. Ndatiregeza. Siya izvo. Siya. Ndakatadzirwa mani. Siya. Regeza. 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 Siya. Ai, chidi siya tauri. Ndati ndiwani? Ndini mbuya waliliye. Ndiyo mbuya waliliye. Out. Mbuya yake. Siya. Out. Mira tauri. Out. Amana wochirira zvimwe zvacho Mwari vatsiki. Amen. Siya. Akoma ochirira koma ochirira koma. Ngatauri. Siya. Hallelujah. Siya. Hallelujah. Siya.
Sia. Iwe mwera nyamashi. Sia una simba. Ndaita sei? Muri kuita sei vanhukadzi vangu? Muri kuita sei vanhukadzi vangu? Muri kuita mukadzi wechipiri kuti zvaita sei? Isarudzo yangu. Dzidza redu tinokwanisa kuona madzimai anopfuura kana matatu. Isarudzo yangu. Manje ari kufa. Siye mani Regeza. Ratiregeza. Taura. Tini mbuya walilieni. Uri kuitema ari. Ndakatungwa ndiri unakauya kwanta ati. Ndoda kuti yeu asari ari yeu. Buda muna yeu. Ndiwa taura. Ndini nakauya chichema kwantiri ndiri mbuya wake. Hanzi chi. Kumalawo. Hanzi chi. Kandifonera chichema. Akati mbuya. Ndatorwa murume wangu ini nemusikana wangu webasa ndikati chenga ndichisimuka. Shababa. Ndikasimuka neruserwa wangu ndikagara pani. Sakudondorera mukadzi wangu ndiye izvozvo ndakatabarika. Handisi kutanga vesana baba wedu makatanga kurwisana tisatamudza azvishandi. Rapi mweya uri kubuda. Ndati muregedze. Right. Taura zvese. Ngamuregedze. Taipaliliye mushonga kuti adyise murume wake uyo anonzi Nyamashisha. Zvakazodii? Zvakaramba. Inini wangu handidyiswe inini. Handidyiswe inini Nyamashisha. Zvakaramba. Taura kaniwe, taura zvese. Taura zvese. Ndindakadika futi chibereko chaliliye. Mazuva nakamanzikoma kuti zvibarika zvinakurura. Konde zvekutanga era ndikushamboita. Takutotangira patiri kuti hazvina kururama. Right. You are Alpha and Omega. We worship you alone. Tatenda Baba. You are worthy Tatenda Mwari. to be praised. Get up. Hallelujah. Stingi zvikuita nani wakomana. Oh my God. Hava bengeni. Glory be to Jesus. Iwe kana chitira kunangata maini damukoma wako. Mkoma. Maini. Makati vambo. I want to write you from. Makati. It's how. Alright. Bangini na. Dogo twemba medu. Twemba medu. Amchatiri mamuna kigwa nemurumo ini. Nemface. Ndeti Nyamashisha. Tukari mtoriro akasina. Pane mweya mtwina. Serious? Babe bora wono. Ini. Ndakutonzoti pindi ndati naye zveshuwa yatopera. Uyu ndiye anokana kuti warembera. Are you sure? Ndiye. Ndibangura. Uyu ni nawo. Ndosana tokuonza. Ya ndaona mbaito. Serious? Hayo ndakuziva. Kristo. Chafanya ndio. Tena mari. Mama, tatatangura Nyamashisha. Mumatambura. Isura kutoka zituna. Nyongo itora. Wakuzoziva. Alright. Utanga kaya ila 300 dollars. Nyamashisha. Tutenda tasingaziye unza kushora mboza neno zvimbita so. Muzini maramboja bula mwana ndiro. Atakambovhara ipapo kana tumbula kuita zvangu kuti ndingabatiyo mavharivharo mamuseka kaipa Jesu kekebana Jesu kuti mukadzi akabata kana pakamira. Ndakatongobatawo mavharivharo kaiwamire. Munhu waMwari wakapasta wakapasta. Ndio fashion. Abandona kubata kwa Akamdenga kuna Mwari. Mani. Aufa. Ndoda kutenda vanhu vandina mati. Mazvino tikudenga kuna Mwari. Utazviona aiwa. Makusana muri happy. Kuite mitozi. Icho ndio anonzi mama yedu kanje haizeki. Mbona magetsi akazobona. Atima kuwa wakashotenga today. Ako. Shote papo. Icho. Bansori nevanga bamini. Bansori Nyamashisha. Ndi capital letter. Ndachinaururawo. Nokuti ndinozochitwa chaitika chinoshamisa. Uyobuda kwaMwari nekuita kwaMwari. Nekutumirawo ngirozi dzavo dzavatumira vana bamini vavatumira nevazondinamatira. Chiko kutaura chiko. Mashoko anotataura ari kwaMwari kumagashira kana
Tuvundutsa katofata zvadzaka. Inotofunga. Tavunga tina matede yakira mumapezhiyo. Kana aiwa ndikutofila ndega kuti ndichazongosana kuti ndinogeza asi panyama yangu ndikunzwa zvakanaka. Ndachida kuti nditaurewo. Kuna nyama zvezvo. Kuti Chikubi. nenda trimuvyo muchidanzwa uda kutendeuka pandabatsirwa nemabasa amwari. Amen. Saka zviri kwamuri kuti monditambira varimoreka sezvandamboreka. Amen. Tedzi nyama zvezvo. Tedzi. Ndini ndakaunza Pablo. Ndikuunza Pablo. Yeah. Oi, baby. Oi, baby. What else? Tell me, what else? He said Pablo. What else besides Pablo? Chichakatika. And what is the time for you to when she tells you Pablo, baby? Daddy. Daddy. Hey, Tower. Sorry, Daddy. Namashwisha. Pablo, ishamwari yangu ya college. Paida nana. Kwete. Ingeri shamwari yangu ya Pablo. Honorana Pablo. Aindidasa ndinokurara naye. So what is the point of where never enough? Ndakamuudza ndichida kuti zviite kunge boyfriend yamai guru. Why? What is the boyfriend yamai guru? Why? Nekuti ndandatapirwa nerudo rwenyu Daddy nyamashvisha. Ndandagoda kuti rudo rwenyu rwuite rwangu chete. Ndandanakirwa nerudo rwenyu Daddy. Kunojunga. Kanzwa moyo wangu kuzipirwa. Saka ndandagoda kuti rwuite rwangu ndega. Nekuti maiguru ndandaona kuti avakubatei zvakanaka ndikaona kunge vasingadhiserva kuita marume. Manje ona zvavanga vakuita iwo manje vakazosvikira pakuroya manje. Tuchitenda mabulini vangu zokurapa vakunamatira. Chii chimweyo chitange riri new page please. Kana pane chimwe chinondiudze futi. Daddy. Wandudza unorana Pablo, wandudza kuti wakaudza Pablo ndiwe panapa. What else baby please? Daddy. Pamusoro yana bamni. Pamusoro ipamukuru. Ewe, ataura imaini. Mukona murume uyu. Rudo rwake runotapira. Tinotenda. Kondo zvekwedu kana nemashisha. Nyamashisa. Makapa rudo. Handi zverudzi. Zemando. Rudiga vanofana kugara munhu wamero akazipigwa. Sorry, baby ndakuregerera pane zvese zvawakaita. Handiti baby. Ndakuregerera pane zvese zvawakaita. Asi kuti kundamba Nyamashisa vakura ndakwanisa kuvaregera because vakanga vaisa zvinhu. Atapedza Daddy miretire uru. Kune zvimwe. Musi uya watai aine watakakata chimishonga chefeki mudresi ramaiguru. rudo kana rudo rachamana ndakatomuroira nyemshonga iye achiramba akatorerwa rudo mama bamuna ruona Nyamashisa ndakagadzira chimishonga chako chiripo ndikachikata mudresi rava nekuti imi mairamba kuvaendesa meguru wacho vaigara asi rudo vasingakupei rudo vanga vasingakupei ndikati kumegatika wangu ndega imi ndimakakodzesa kamakapa murudo iri kuziveka Nyamashisa ndazinzwa ndinonaka ndazinzwa meNyamashisa ndazinzwa isu ana Nyamashisa isu tinoburitsa shuga tinoiswa mutii kungoisa masamba chete woisa isusu Nyamashisa zvinokudzwa sorry ndakasvika pakuroisa munhu ndakuregerera wanzwa ndakuregerera apa takutanga page itsva handiti idzese dziri panapa idzama dzangu idzi torise hama dzangu handitika zvese zvakaitika kumashure zvese takuchikangana from today handiti mwana anga ari mudumbu mako hapasisina
Handina kukuudza zvataurwa zvese izvozvo nemweya wanga uri pauri. Hanzi akaurayiwa mwana vakabvisa mwana ari mumwe. Ropa rakabuda riri mudzimai wangu yange tiri miscarriage. Taakuchitanga new life. No, I love you baby. Sumuka, ana baba nini we? Sumuka, no baby, no baby. Sumuka ti. We ana baba nini we? Come. Same family. Oh. Dinyamashishas. Tawani venyasha. Mira. Kwakurewa zvavo kwakuzodza munina kwakuporesa maiko nyamasisa family aiwa mshitete kule aiwa one family aiwa mshitete ben bolo cheka tembili jo tapuma aiwa ati vunde na mai ndovunda ati vunde aiwa ndubra karapera